Sisi munozviziva here kuti kasisi kadoko zvako asi kanoshungurudza mikono imbofungai kuti zizi rinonzi matsva naso kuzoti nengure nezuro takaiona ichirutamba chapungu chinorobwa njerere yakazoti nyasa asi sisi ndinofunga ndipaivapo chihobobo namai vake zvirevo 30 pa 4 yomukati chidzirai muchaziva zvitatu nezvina zvinoshamisa rwesisi harushamisi Yenzi zvitatu nezvina zviriko zvinoshamisa nerudzi rusine simba asi ruchishamisa zvikuru. Nzvera itendera nesisi zvonesose mozopedzisira tururu negozho gudo neshoko mugova noruzivo. Mazai esisi mangani injiva mangani kozvonesose chinotuma chimwe chinozikanwa. Mago anovinga sisi kuzoirinda kuitira kuonera vavengi. Njerere chaiyo inochokonyogwa sebagwe nesisi ungatoti pamwe ndiri kuresa kuona. Vemhuka vanoti musauraya sisi tinogona kurasikirwa nechipuka chikuru muno bhaibheri rine rungano rwemujuru asi zveukare dzakanga dzakawanda chose dzetse rinokuma semombe 1 asi ukaribika harizadzi muchimbiya rwesisi runogona kufungidzirwa zvematongerwo enyika asi dziri pfungwa dzinoratidza kutanga kupenga nyaya ndesisi hatidi kuzopfekera mashoko makumi nematirege munyika medu Gudo rinokundwa netsoko 1 zvimwe hazvidi zvibinge tiri kuitira vasina kumbodzikira shiri vanana rwaivhi runogwa neruvambira zvakaenzana here ndiri kuti rwesisi rukurukuru rwarume inhema here kuti chidzororo kukura kwemeso chete asi pakuzvimandi chamakuvangu pamuonde ndipo pane mufananidzo wemwaka zvinozikamwa pasi rino rose pataitamba kuti apa pakasungwa nerwaya apa zinyeke nyeke ndipo patairidza hurukocho kumafuro kuya kuti tikohwe munga kutourinda munzira kusvika mukukohwa shiri dzingaita chamandiriri sisi sose tururu chifurira zvinogona kuvhura njere muvanhu zvikabetsera tose nyika inovakwa nevenhu vayo kondo inopedza yoga dumba rayo dabwa riri masikati zvinoshura varume asi chikuru isisi ndinofunga unga wamushonga unogona kupenyera mheri nyika nyarara njiva dzinozikamwa asi zivai kuti kune svibarukoti asi njiva dzatosiyana sisi ndiyo yoga isina rupau rungawedzeregwa sengara shava nehungwe pamutupo yose asi sisi ndimakandinzwa nani pakudanidzira mukadzi Sara, o que é?